Tokaza munokwanisa kubvisa zvinhu. It's okay, munokwanisa kubvisa nzvimbo dzacho. Yeah. Zva. So takusiya grocery. Unfortunately, now there's no network for the past 3 days. Kune kwakanaya mvura yakatamba nemagetsi. Saka hakuna, so tiri pamba pana Tapiwa Makore. Nevaripo vanhu vacho mumaoko vari kudzikisa. Hairo rakanyambostarisa riri papo, tariloda riri papo, panotoda vanhu 2 kana 3. Tiri kwamurehwa kwamakore ndokwatiri kusiya. Network yaramba, tingadai taita live broadcast, but network yaramba, uye gogo vari kunzi avapo, pane kwawaenda kuseni. But ndisati ndauya ndataura hangu nawo, saka hanzi vanga vasiya shoko rekuti ndichauya. So iro tariloda futi riri papo. Munotakura muri 2, munogona muri 2. Vabatsire amadhara kaya. Izvo ndazvisimudza ndiri ndega izvo. Munhu anokwanisa kusimudza vanhu, but amanye madhara anga akura kaya. Baba nofara. Zvese zviri pamasiti izvozvo zvese ngazvikude. Baba Tapiwa, unosimba baba. Hanziko vari kuramba kuuya here? Alright, ndisati ndataura ndoda ngoti ndege ndinatweka ndenda kuona gogo tanga zvinhu zvaunzwa nemadiaries vari kwanzvimbo dzakasiyana siyana, saka zvakatengwa kubva kuSouth Africa, saka zvakasvika nezuro, saka ndakati ndichamukira nazvo nhasi ichuya wangoti mubatsirikaneo. Saka apa ndina baba Tapiwa naTete, saka Tete ndo vari kutaura, saka munokwanisa kungotambira henyu Tete muchitenda zvinhu zvavo ichi. Hakuna network, tingadai taita wangu kutaura nawo kawana, so zvakaita nagogo Biu labai. Wakatombotaura nagogo Biu. Saka vanhu vacho vanongada kuona kuti zvinhu zvatatumira zvaita sei zvasvika, saka we just want Tete to receive for us zvokubva kumadiaries. Kunonzi kwa Sis Melly, pano anonzi Sis Melly. Sis Melly vane page ravo riri paFacebook, saka rine vanhu vakawanda, ndo wanzwa nyaya tese tiri ipapo. Vakati hatingangonzwa nyaya tichichemawo nawo tiite something kwavari, saka munokwanisa kutaura tinokutendai Sis Melly, makadiko kwamuri ikoko. Tinokutendai neruoko rwenyu rwamatibatsira narwo, zvasvika maita basa chaizvo. Mwari akuitirei zvakanaka, vawedzere patapudzwa. Amen. Alright, so thank you mama. No, Tete tinotendeka ndingotora mavideo pana. Pane mamwe orange ari kwera akadai. Pane imwe kana. Amuna imomo. Saka tuwe mufure pane wano titono kuti amuna here pana, because anofana ngari 3 hapa. Alright, yeah, alright, that's okay.
no, it's okay. Ndangoona kuti kana arimo, it's okay.